vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndini confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ininiwo ndakadzidziswawo nomumwe mudhara wechizulu wemuno muSouth Africa. Saka mudhara uyu akandidzidzisa kuti unouraya sei munhu uchishandisa chirwere cheche chekensa, uye zvekare kensa inogadzirwa sei, uye zvekare ainge achida kuzondidzidzisa kuti ndinozozvigadzirisa sei, but unfortunately mudhara uyu akazofa zvake. So chakaita kuti mudhara uyu ange achizondidzidzisa like kubasa taiwirirana chaizvo, nekuda kwekuti iye ainge akavengwa neumwe supervisor, neniwo ndainge ndakavengwa nasupervisor iyeye zvekare. So mukomana chine rimwe zuva vakati vanetsana, pasina kana mazuva ndopandakabva ndazonzwa zvichinzi mudhara uyu ainge abatwa kensa, haana kana kuzomboita 1 month ndokubva atoshayika. Saka ndakazoti ndakagara naye mudhara uyu tichitotaura zvedu nyaya, ndikabva ndamubvunza ndikabva ndati, nhai mudhara, chimbondiudza iwewe, ko wani mudhara uyu kubva zvamakangotanga kunetsana akabva atanga kurwara, haana kana kuzomboita utano, uye zvekare ndokubva zvanzi ane kensa after 1 month ndokubva atoshayika, chimbondiudza iwewe mudhara, were you not involved? Akabva ati yes, I was involved, uye ndoda kuti ndege ndichikudzidzisa. So nerimwe zuva akazonditi ndoda kuti unge uchitenga tsono, ndokubva ndazotenga tsono paya, ndikabva ndazoenda nadzo kumba kwake. We then got into the car, we drove mukomana achikuzonosvika tava musango. Takati tava musango muya ndipo paakabva achizondidzidzisa kuchera mishonga yacho iyoyo inokonzeresa kensa. Then ndokubva tazopisa tsono, takadzipisamo musango imomo, ndokubva tazopisa zvekare midzi dziya pisa midzi iya kusvika midzi yacho angova madota, ndokubva achizotora tsono dziya. Mukomana takazoti tava kubasa, ndokubva azondidzidzisa akandiratidza zvose izvo zvaainge akaita, kuti mamwe madota acho akamamwaya padhoo rasupervisor, uye zvekare netsono akangoisiya padhoo, imwe yacho ndokubva aisiya muofisi, then imwe yacho akanoimwaya pamavhiri emotikari apa ainge achimwaya madota. Akanditi ndo magadzirirwo acho anoitwa kensa. Saka supervisor ava pose apo pavainge vachibuda nekupinda muofisi mavo vachitsika tsono, ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachiita kensa. Saka ndaitarisira kuti mudhara uyu aifanira kuti ange achizondidzidzisa kuti kensa yacho inorapwa sei, ndichiti ndichazotoitawo mari, but unfortunately mudhara uyu wakazoshayika zvake. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Saka chazondiudza zvekare pano ndichiri kuti ndaidawo kutumidzira prayer request yekuti please ndinamatireiwo, because kubva zvandakazombodzidzira kuzviita zvinhu izvi, it is like ndakatoona dhimoni mukoma. Dhimoni iri rakabuda muvhu ndirimo musango imomo, ndiri busy ndichipisana nayo midzi iya, ndichida kuti ndige ndichimbozama, ndichida kungoona kuti zveshuwa kensa yainge ndaikwanisa here kuzouraya munhu nekensa, nekuti kwainge kuine umwe mufesi uyo ainge aine xenophobia mulocation mataigara. Saka aikwanisa kutongokuti kwere from nowhere. Saka ndiye wandaida kuona kuti kensa yaikwanisa kuzoshanda paari here. Mukoma ndakati ndiri busy ndichidaro, ndakaona pasi richivhurika, pakabuda chimwe chinhu chekuti handikwanisa kana kuchirondedzera. Chipuka chacho ichocho chikauya chikapinda mandiri. Chakati chapinda mandiri, ndikanzwa mwoyo wangu wasviba, ndakanzwa chiedza chichibuda mandiri, ndokubva ndatanga kurutsa. Ndichirutsa kudaro ndakaona zvipuka zvakasiyana zvichipinda mandiri apo pandainge ndichirutsa. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma, ndiri munhu uya wekuti kana ndikangotarisa munhu kana ndikanzwa ndisingamufarire ndinozotoita zvekutozvidzora, nekuti ndinenge ndava kuda kuti ndinge ndichimugadzira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo
mukoma vedu ava matova muroi imi mukoma dai matsvaka Jesu. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello brother Nashi neve dare renyu. Chitupa kandai mumoto chitsve. Ndiri mukadzi ane 28 years. Ndiri muma1. Nyaya yangu yakaita kuti ndizova single mom anodanana nembinga ndeiyi. Ndaigara kumusha kuGokwe. Ndikazouya kuno kumuzanzi. Ndapedza chikoro kuna amai vangu. Mama vaishanda samadhumbe panguva yacho. Asi vaisagara pabasa, vaigara mulocation padhuze hapo nepa vainge vachishanda. Amai vakanditora vakabva vatanga kugara neni. Mazuva ekutanga ndichisvika, amai vakandibudira pachena havo kuti vaiva nemunhu wavainge vachifambidzana naye. Handina kuita dambudziko nazvo nekuti vainge ndisina. Baba vainge vachiita zvematongerwo enyika, saka vakangobuda pamba kusena havana kuzodzoka. Izvi zvakaitika mugore ra2008. Was still young back then. Ndichazotaura hangu nyaya yacho another time. Murume aifambidzana namama aitishanyirawo pano nepapo, asi kazhinji amai ndivo vaienda vachinorara ikoko. Mwedzi wakapindana, my stepdad ndikanzwa kuti vainge vadzingwa basa. Vakauya vakatanga kugara musame location nesu, sezvo papurazi pavaishanda ndipo pavaigara zvekare. Nguva yakafamba ndikanzwa zvava kunzi namama havasisina mari yerent, saka vava kuuya kuzogara nesu. It was a bit awkward since taingoshandisa 2 rooms chete. Vakauya kuzogara nesu, asi ini ndainge ndisina kusununguka. Ndipo pandakaudza mama kuti vanditsvakire basa kuti ndiwanewo kushanda. Pamba pataigara tisu tega mashona aivapo, vamwe vose vainge vari maZulu. Ndakazopfimbwawo nemumwe muZulu, asi takatadza kuwirirana nekuda kweunhu hwake wekuti mari yese yaaitambira yaiperera kudoro, asina kana zvine musoro zvaanenge aita. Stepdad vakazotangawo kundipfimba. Ipapo ndipo pandakabva ndaomerwa nekuti ndaisazvitarisira munhu wandaiona sababa ndichimunyara nekumusema zvose. Amai handina kana kumbogara ndakavaudza. Ndakasimbirira kuti vanditsvakire basa nekuti ndaiona kuti ndingazobuda musaga vaigona kutadza kundinzwa kana kuti ndaizovavenganisa nemurume wavo. Mumwe musi ndiri pakati pekufamba, ndamboti ndinge ndichimborohwa nemhepo, ndakadayira call yamama vachinditi ndidzoke kumba, kwainge kwasviba. Saka pandakadayira call pane murume aitofamba hake akazvibatira doro akapfeka suit, saka akanzwa ndichidayira neshona. Pandakakata call akabva andimhoresa nerurimi rwaamai. Ainge ari gentleman, airatidza kuti ganda rake rainge richinzwira mvura. Akandikumbira nhamba, I did not hesitate kumupa. Ndikabva ndatomuti ndiri kumhanya tozotaura. Nehulonely hwandainge ndava nahwo semunhu ainge asina shamwari munzvimbo plus kuboyekana nekugara pamba ndisingashandi. Ndakaita 2 days ndichitarisira call kana message kubva kune murume uya, but hapana kana chakamboitika. Ndakazoti mumwe musi ndichibva kuchurch ndichitofambisa kuti ndisvike kumba semunhu aiva nenzara, ndipo pandakanzwa WhatsApp message. Ndikati I'll open kumba ndapedza kudya ndisati ndambofamba. Zvinoenda kure yakabva yapinda iri call from new number, but with the voice that I knew. Ndakadayira zvikanzi mira ipapo I am behind you. Ndakacheuka ndikaona Benz black ine tint yainge iri X5. I was so nervous. Akamisa motikari ndokuburuka ndokundivhurira kumother seat akati pinda. I was so shy, but ndakapinda akanondisiya pamba asina zvakawanda zvainge ambotaura hake. Achibva kundidropa ndakaona notification ye500 rand airtime. Ndikangoti kupenga here kutumirwa airtime yakawanda kudaro kutadza kundipa mari yacho ndige ndichiishandisa hangu. Ndakatanga kuudzwa masweet nothings kuWhatsApp. Ndikatoona kuti ndainge ndadiwa, asi ini ndaisaziva pandimire. Ndaipfimbuka ndichiramba hangu. He asked me to take me out every time. Then musi one wandakazobvuma kuendeswa out, ndikanyengwa ndokubva ndabvuma pese up. I was playing hard to get. Takaita nguva tichidanana achindikumbira kurara neni ndichiramba. Musi watakazorara tose ndiwo musi wakazondiudza kuti ainge aine mukadzi apa tainge tarara tose. Ndakada kuskrima nehasha asi ndakashaya power. Ndakazoti okay, ndikazotaimira paakasiya foni yake pasi. Ndikatora namba dzemukadzi wacho ndikatanga kumisira mamessages nedzimwe namba zvokuda kumupowa zviya mumba mavo.
vainge vava kugara vachinetsana each and every day, ende mukadzi atotuka murume pakazara vanhu nefrustration yekusaziva kuti ari kudanana nemurume ndiani chaizvo. Saka murume ainge undiisira mamessages kuti mukadzi haana respect neni, inini ndinoda iwewe, ndakangoti dzawira mutswanda kuda kundishandisa obva wandisiya. Murume uyu ndichamuti Jack ndakazomupa option yekuti it's either inini oro mukadzi wako haungambodanane nesu tiri two, inini ndikambozvikwanise kwete. Saka Jack uyu ainge aine sister yake yaigara kune imwe location aimbopota achiuya nayo kunondiona nekungwara. Mumwe musi akatora foni yesister yake akatanga kundisira mamessages pretending as if ndikutaura nesister yake iye ari iye hake. Musi iwoyo ndakabva ndatosavha namba dzavatete, ndikabva ndatoona picture yangu kustatus kwavo yakanzi Makoti to be. Izvo yainge yakaiswa pekuti inini ndini ndega ndaiona status yacho achitaura neni kuti brother yangu inokuda, mukadzi wake haachamudi, anogona kutomusiya anytime, isu muroora hatimudi, uyu haana respect, tikuda iwewe, ida brother yangu. Ndakanyengererwa, ko ini ndaizivei kuti munhu ari kuzviita sister yake asi sister yacho isingazvizive. Ndakazoguma ndabvuma paya, pasina time ndakatanga kulojerwa kune imwe location. Pamba ndakangoti ndawana basa, ndikuda kumboenda kunoedza kuti rinoita here. Nguva yakafamba, mukadzi wake akazvibata kuti ndini, vakanga vava kungogara vachipopotedzana kusvika pakurowana. Mukadzi waJack akaudza mai wangu nastepdad kuti wange wachinditsura ndisiyane nemurume wake, but ndakaita kunge ndateerera, but takakontinya kudanana pakusvika mukadzi wemurume azoti beta naye atame mulocation kwava kunogara kumwe. Murume ndakamubvunza kuti inga wakati mucharambana 1, ini ndozoita mukadzi wako ava kuchinja nyaya, hanzi hazviite kuti ndirambe mukadzi nekuti ndine mwana naye, handidi mwana akure ari kure neni. Ndakarwadziwa, akabva andisimbisa kuti ndava kukuita second wife. With time anga ava kuita sekunge ava kuboyekana neni, tainge tava kusaonana pose pese because vainge vava kugara kune imwe location. Nekunyengerera rudo plus mari taipota tichisangana kuma-BNB edu nemukadzi wake, tainge tava kungogara tichitukana pamafoni, ndichitomuudza kuti hapana kwandiri kuenda, ndichava mukadzi wechitu. Ndaimutuka kani kumuonesa svoto, ndichitenda Mwari kuti murume ari kutombondipawo attention plus mula. Ndakazonzwa kuti mukadzi wake ainge ava nemimba. Ndakabatikana ndikanetsana nemurume wake kuti ko ndeipi iyi akatsika-tsika, hanzi aita mimba nekuti ari kuzama kundibatirira kuti ndisamusiya. Ndakabva ndatsvaka zvekumubowa ndikarekodha vhidhiyo nemurume wake apo patainge tichiita bonde, ndikasendera mukadzi wake. Akaita stress too much nekushungurudzika because murume ainge ava kutomuratidza kuti ava kuda zvebarika, akabva aita miscarriage. The wife informed hama dzemurume. Ndikaona ndava kuisirwa mamessages nenhamba dzasisi vemurume, ndikati tete musanyepedzera kupenga nezvese zvamaitaura kumashure. Ndikavapa mascreenshot, vakati hapana zvawanoziva about kudanana kwedu nebrother yavo. Ndiye aisenda mamessages apedza kutaura newe over aita delete machats. Ndakarwadziwa. Wakandiudza kuti siyana naye, munhu uyu haambofi akaramba mudzimai wake. Vanhu vakawanda wakatanga kunditsura, but munhu wangu ndainge ndava kumuda, ndikabva ndamuitira nhumbu. Paakaziva kuti ndainge ndava nepamuviri akanditi ko wadini wabvisa, kozi ndoda kutanga ndakuroora. Ndakaramba, akazoguma akuiramba nhumbu yake. Zvinhu zvakabva zvachinja. Ava kusada kundiona, ava kundipa ma-excuses every time. Nhumbu yakati yava mu6 months. Ndakazonzwa kuti mukadzi wake ainge ava nenhumbu yainge iine 2 months. Ndakapera power idi. Ndipo pandakaona kuti ndainge ndichishandiswa apa. It was too late. Murume kubva nhumbu iri diki kusvika 9 months, kusvika mwana azozvarwa, haana kuzombobvira auya kuzondiona. Mwana ndakasununguka kana kuuya kuzomuona, akangondipa mari through e-wallet. Mukadzi wake akazosvikawo pakubatsirwa mwana mukomana. Zvinhu zvakazondiomera, ndikazowana basa, but aiva ma1. Iko zvino zvindine over 10 varume vandiri kudanana navo, vese vane mari, hapana anofamba netsoka. Amai vangu vava kumusha,
ndakatopedza kuvavakira pamba pane zvese, masolar battery nebohol. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Varume ukasatamba navo vanotamba newe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi that is the story of my life. Zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuitawo zvekudanana nembinga dzemunomu muSouth Africa. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Sure, ungadanana varume vakawanda kudaro. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi that is how I am surviving. Ngatitaurei naye mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Amai vangu ivo vanopindawo chechi idzi dzedu idzi, vanopinda chechi yeRoma. But mukoma Nashi, pane zvimwewo izvo zvinoitwa namai vangu mukoma. Amai vangu vakapedza vanhu ikoko kuchechi kuRoma. Vanhu vazhinji vakafa muvillage vakaurawa naamai. And amai vaitotaura kutoti pari zvinozvi tikutofanira kutoti tinge tichitodya nhingi. But kana vachitaura kudaro mukoma, not kuti vanenge vachitaura newe, vaingoita sekurotomoka, so maikwanisa kungoti makagara paya then vobva vatongokaruka vatongoti tiri kufanira kuti tinge tichidya nhingi. Vobva vati mati mama, nai mati kudii. Vobva vavhunduka, vobva vati ndanga ndichitaura. Vobva vatanga kutongoitavo majokes. Munhu iyeye mukoma aizotosvika pakutofa, uyo wavanenge vati pari zvinozvi tikufanira kuti tinge tichidya nhingi. Mukoma Nashi, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndikedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Please, kana muchikwanisawo kuti munge muchiitawo chirongwa chekudzidzisa varume vedu how to be romantic. Ndaitotiwo sezvo tava kuraramawo tiri kunoko kumhiri kwemakungwa, maybe the situation is going to change. Baba ava vakaoma, hadhi mashona mukoma. Unyatsokuona kuti munhu uyu akandiroora ane rimwe strong raw background mukoma. Handizivewo kana muchikwanisa kuzoitawo chirongwa, sezvo ndichiona muchiita zvirongwa zvakasiyana-siyana zvekudzidzisawo varume how to be romantic. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana kuri kunziwo unogonawo dzidziso dzakaita saidzodzo dzekuti you can teach us not to have too much of strong rural backgrounds. You can come to my inbox and then we can see what we can do. Pakaipa. Hanzi murume wangu, kunyangwe ndikatozama zvinenge kutomupawo, hanzi I try to give him my ideas. Hanzi munhu anenge akangoti zii. Kunyangwe inini wacho hanzi ndikamuvigirawo tumachokoleti ndichifungidzirawo kuti maybe mangwana achangofungawo kuti sezvo uyu anditengerawo machokoleti, neniwo mangwana ndifanira kumutengera machokoleti. Ndakaseka kani. Hanzi mukoma ava vanongobubunya mazichokoleti aya, not even a thank you zvayo. Hanzi hakuna kana thank you. Munhu anongobubunya chokoleti iya obva atoenderera mberi nekutamba magemu paTV kana kuridza music pafoni kana kugeza kwacho. Kana ukambomuti uyai munge muchindikweshawo musana, hanzi unongokweshwa zvobva zvatovharana, nothing romantic there. Zvakangooma hazvo veduwe.